Ndinokukwazisai vana vaMwari muzita raJesu anouya. Amen. Tiri kuverenga kubhuku raExodus chapter 16 kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi 3. Zvino vakabva Erim parwendo rwavo, ungano yose yavana vaIsraeri ikasvika parenje reSini riri pakati peErimu neSinai, nezuva re15 romwedzi wechipiri pakubva kwavo panyika yeIgipita. Zvino ungano yose yavaIsraeri ikapopotera Mozisi naAroni murenje. Vana vaIsraeri vakati kwavari, tingadai takafira hedu munyika yeIjipita noruoko rwaJehovha, tigere hedu pahari dzenyama, tichidya zvingwa tichiguta, nokuti matibudisira kurenje iri kuti muuraye ungano iyi yose nenzara. Mwari aropafadze kuverengwa kweshoko rake. Musoro wenyaya unoti Mwari Muchengeti. Mwari Muchengeti. Ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, muzita raJesu tinotenda neshoko ramaisa pamberi pedu. Ritsanangurei murimi, tibatsirike savanhu venyu. Muzita raJesu tanamata. Amen. Regai tiende mberi tichitarisa one of the miracles of sustenance dzakaitwa naMwari pakuchengeta Israeri iri murenje 40 years. A miracle of sustenance. Vana vaIsraeri vari parenje rinonzi renje reSini riri pakati peErimu neSinai. Apa we see the 3 P's dzatinoona. We see the power of God. We see the providence and the provision of God. And we also see the patience of God. Saka tinoona vana vaIsraeri kwavabviswa kuIjipita, they were grumbling under Pharaoh. But we also see them here grumbling after being released from Pharaoh. Saka kwese vanogunun'una. Vari pasi peuranda vanogunun'una. Va pasi perusununguko vanogunun'una. Saka vari kumeasure their welfare by their temporal circumstances. Vanoti inzara iyi. Saka nekuda kwenzara iyi dai tadzokera hedu uko kwatatiri varanda, nyangwe zvedu tanga tine hari dzenyama. Vanoti ivo uranda huri nani kana tine hari dzenyama, pane rusununguko nenzara ina Mwari ari mugore anogona kuipedza in an instant. Saka zvavari kuita, vari kuti slavery with flesh pots is better than freedom with circumstantial hunger. Havatarisi kuti this is just a circumstantial unfortunate incident yaitwa for a purpose yatichadzidza mukuenda mberi nemharidzo. Asi tarisai vanhu ava zvavari kuita. Havasi kuona kuti their method of life has changed. Hapachina mambo ari kuvati kanyai zvidhina namahuswa. Haasisipo. Hapachina mambo ari kuti musawanda. Hapasisina. Asi vasunungurwa. But kugunun'una kunovatungamirira pakuenzanisa ma-disadvantage at their present state against ma-advantages of their past life. Unfairness of grumbling. Kunyunyuta kuri unfair. Nemhaka yei uri kutarisa ma-advantage ezvawaive wamakompare nema-disadvantages ezvauri. If you want to be fair, if you want to be fair, chiisa zveseka ma-advantage nema-disadvantage e-present state, woisawo ma-advantage nema-disadvantage e-past life, uchaona kuti pauri nhasi pari nani kudarika kwako wakabviswa nezuro. Saka Mwari kana akakutarisa anoshamisika kuti ko uri kukomberena sei. Tarisai Israeri pairi. Madzimai vanavo, vana vanavo, rusununguko vanarwo, zvipfuwo zvavo zviripo, gore muchadenga riripo rinorutsa mhute kana kopisa, shongwe yemoto iripo inounza kudzirwa kana kotonhora, nzara chete. Nzara. One problem out of all these other advantages ndo dzinoita kuti vadembe Ijipita yavakaburitswa pairi. Handizvo here zvatinoita dzimwe nguva sevana vaMwari?
kuti zvimwe zvese zviri panzvimbo, asi tinochema kana papinda kurwara mumba, so much such that tinodemba kuti dai takasiya hedu kusarudza Mwari wacho, takaramba hedu tiri pahari dzenyama. So some people have mastered the art of making the past brighter than their present. They are fleshpot Christians. Vanotarisa hari dzenyama. Kana pasina hari dzenyama, chikristu chacho ngachigare. Saka vanoramba vachikompeya madisadvantage, vasingatarisi zvese kuti vazviise panzvimbo. Unfairness of grumbling. Mwari nemhaka yeiko achivenga kunyunyuta? Nemhaka yei achivenga kunyunyuta? You see, kunyunyuta kunokonzera kuti Satani avhurirwe mukana wekuedza vanhu vaMwari. Anozviita sei? He presents the past life in all its attractiveness, and then he magnifies the problems that you come across in your Christian journey. Zvekare anozviita kuti zvinge zvava zviri nani. Chinoita kuti munhu ambosarudza Kristu adzokere kumashure. Chimwe chacho chii? Aisirwa pamberi pake the attractiveness of his past life, of her past life, ndobva amagnifyirwa matambudziko ake parwendo rwake rwechikristu. Bvata izvi zviri nani. Anenge atosiya doro mukomana, akuuya asiya mutoriro guka nedombo, pati anongonoshaya shamwari dzakati wandei kudarika dzaanga anadzo ari kudombo. Obva ati no, saka kudombo kuri nani. Odzokera. Nemhaka yei? The past life has been presented in its attractive light. Asi chanhasi chabva chanzi matambudziko acho aite makuru. Chiko chinombonzi kunyunyuta. It is a theological protest. The bitter has just been sweetened. Erimu iyo panga pane 70 mapalm trees. Pamwe pacho apo pane mvura inovava, ndobva yanaki ikainza kunzi inake. Pamashure apo gungwa dzvuku rakavhara rikavhurwa, but kugunun'una kunoita kuti ukanganwe all the advantages that surround you against one problem that you have encountered. Saka immediately after the happiest of experiences that God has given you, after the richest of mercies that God will have given you, munhu anokanganwa kuti nezuro ndakayambuka gungwa dzvuku ndikasimudza guruva mugungwa rarisati ramboparadzana. When God has done great things for you, usakanganwa nekuti wazosangana nedambudziko rimwe chete muupenyu. Why is God against murmuring? We know it's not all good, but let's face it, it's not all bad either. Mwari anewe mukati medambudziko rako. So grumbling, muttering, murmuring rejects the leadership of God and it doubts his faithfulness. Ndosaka Mwari achiti aiwa musagunun'una. It's a verbal manifestation of inward unbelief. It's not merely a behavioral issue in scripture, but it is a deep-seated spiritual and theological offense against God's character. Nemhaka yetati against God's character, vanhu ava vari kuti matiburitsa muIjipita kuzotiuraya. Mwari being blamed as the author of death when in actuality he is the author of life. You are assassinating the very character of God. Pese paunogara pasi uchigunun'una uri kuuraya chinonzi Mwari. So it's an offense against God's character. It's an offense against God's timing as far as the provision is concerned. Mwari ndiye anoziva nguva yaunofanira kuwana murume. Mwari ndiye anoziva nguva yaunofanira kudriva mota. Mwari ndiye anoziva nguva yaunofanira kunzi I am now a home owner. Mwari ndiye anoziva nguva yaunofanira kupora. Mwari ndiye anoziva nguva inofanira kuzara dumbu rako. God timing is the best, and you are also questioning his covenant relationship with these people. Vanhu ava vari pasini vatobuda muIjipita sekuvimbiswa kwakaitwa Abrahama, sekuvimbiswa kwakaitwa Jakobho naIsaki. Joseph akati kana mobuda takurai mabhonzo angu. So when Joseph was making that command, he was resting on a covenant relationship na Mwari, achiziziva kuti nguva ichakwana sekureva kwakaita Mwari kuti tichabuda muIjipita. Kana moenda sengai mabhonzo angu, imimi manje mochiti maapa renje resini moti Mwari watiburitsa kuzotiuraya, and all your forefathers knew kuti muchadzokera kuKenani.
You are assassinating faithfulness of God as far as his covenant relationship with his people is concerned. Kana Mwari aita sungano newe, angatokona kuzadzisa divi resungano ndiwe, kwete Mwari. So when you grumble and you complain, Mwari hamusi kutichengeta, be reminded, Mwari muchengeti anoziva zvaanoita nenguva yakafanira. Grumbling is a form of rebellion against divine wisdom and goodness. You are questioning God's timing and decay. It's a theological posture of unbelief that opposes trust. Uri kutadza kuvimba naMwari, saka it reveals the tension between faith and sight. Chanetsa apa vana vaIsraeri havasi kuona chikafu, mupako yavo yapera. Shuwa here Mwari anozviziva kuti unorarama nekudya ndiye akasvika dumbu. Mwari ozviona kuti waisa mupako. Mwari achiziva pauchaperera. Mwari otadza kuita plani yekuti uchararama nei. Saka patinokomplena tiri kuzvidza umwari hwaMwari. Tiri kuzvidza umwari hwaMwari. Saka gratitude and grumbling cannot cohabit in the same heart at the same time. Hazviiti kutenda nekugunun'una hakurarami. It's like the relationship that exists between faith and fear. Hazvirarami muupenyu hwemunhu umwe chete nguva imwe chete. It's either you are a grateful person or you are a complaining person all the time. It's either of the two. Haugoni kuti uchitenda Mwari wokomplena ukaona uchiti unotanga watenda Mwari, then chichaitika kukumbira kwete kukomplena. Umwe anonditaurira achiti culture yemaZulu South Africa, kana uchine chauri uda kukumbira kuna baba vako haungosviki uchiti baba fees yeform 6. Unotanga wataura zvakanaka zvawakaitirwa nababa vako. Baba makatidzidzisa, form 4 ndakanyora nekuda kwenyu, grade 9 ndakaita nekuda kwenyu, ichi neichi ndakaita nekuda kwenyu. Baba, nekuda kwezvamakandiitira zvese izvi ndinokumbira mari yekuenda mberi nechikoro. Saka zvinokubatsira kurangarira zvawakaitirwa kuitira kuti kana wotaura zvauri kuda haukompleni, unokumbira. Saka grumbling is seen as an inverse of prayer. Prayer surrenders its concerns to God, but grumbling keeps its concerns within, and it creates doubt and resentment. Unovenga Mwari wova nekutandabuza uchidzama kutsvaga kuti Mwari wacho uchazviita here. Saka nemhaka yeiko Mwari achiramba kuti vanhu vagunun'une. Murmuring makes you believe you can handle the situation better, so you undermine the authority of God. Saka unenge wafunga kuti solution iri nandepi, I think hari dzenyama dziri nani pane kuenda Kenani. Nemhaka yei Mwari achivenga kugunun'una, it corrupts community faith. Moses akati varume muri 12 pindai muKenani mushoore nyika. Pavarume 12 2 vakadzoka vachiti nyika ndeyedu. 10 vakati hakuendeki. 10 ivavo vakafambisa guhwa rekugunun'una kusvika nyika yose yachema, kusvika Mwari ati saka hamuchapindi muKenani macho, ngatimboitai 40 years muchitenderera munyika mugwenga, kusvika mese imi magunun'una mapera. Vakabuda muEgypt vakanosvika kuKenani, itu Caleb naJoshua vasina kugunun'una. Saka you corrupt community faith, you erode collective trust, you sabotage mission and the purposes of God. Saka mukatarisa Bible shoko raMwari muchaona kuti pese vanhu vaMwari pavakagunun'una, Mwari haana kutora nyaya iyoyo lightly. Ava pavakagunun'una vakaita 40 years of wandering in the wilderness. Iyambiro kwauri, iyambiro kwandiri. Ukaverenga vaKorinde vekutanga chapter number 10 inokutaurira paverse 10 na11 kuti musagunun'una savamwe vavo vakagunun'una vakaparadzwa nemuparadzi. Musagunun'una. When God is in control, there is no room for grumbling. Wait for God's timing, nekuti Mwari unoziva zvaari kuita. Regai tiverenge mapisarema 106 verse number 14. Mapisarema 106 verse number 14 na 15. Asi vakachiva kwazvo murenje, vakadaidza Mwari muchiunde, akavapa chavakakumbira, asi wakatuma kuonda mumweya yavo. Saka unoona kuti pavakakomplena Mwari akavapa mana yakanaya, but they got what they wanted and lost what they needed. Unguarded desire.
will create leanness in your spirituality, even in abundance of material possessions. Unenge unazvo zvese unazvo, but kana wakazviwana nekunyunyuta, chiko chinombonzi leanness, kana chichitaurwa neleanness, vara racho rinoti razoni. It's being thin, being wasted, spiritual declension, spiritual depletion. You go, you get what you want at the expense of what you need. So your body is satisfied, but your soul is withering. When human desire replaces divine dependence, satisfaction turns into spiritual decay. Unogona hako kuwana zvacho zvawakomblenera, but pafeya chaipo mweya wako uri kufa. Mwari haadi vanogunun'una. Chinokubatsira kugunun'una chiko. Take your concerns to God through faith. Take your concerns to God through prayer, and let not grumbling and disposition stay in your heart. Zviburitse nemunamato. Ukadaro uchava munhu wakanaka. Mwari unovenga kugunun'una. Mwari unovenga kunyunyuta. Saka anoti chii Pauro? Anoti do all things without murmuring, but with thanksgiving. Iva munhu anotenda. Handina kuwanda here zvauri kuitirwa naMwari. Zvawagunun'una pamberi paMwari kusvika wakutodzokera kumashure hauchanamatika iwe, nekuti pane zvawaida zvisina kuitika. Ko zvimwe zvaakakuitira sei usina kuzviona iwe? Wadii warangarira gungwa dzvuku rakambotsemurwa? Ko wadii warangarira kuti paRefidimu makapuwa mvura padombo? Wadii warangarira zvikuru zvauri kuitirwa naMwari? Dambudziko rako rimwe chete iri ndo rinobva raita kuti ukomblene. Ziva kuti nyange wazvigamuchira, mweya wako uri kuonda. God hates a grumbling spirit. Garirai musoro wenyaya unoti Mwari muchengeti. Mwari haatangi rwendo kana asingaoni kwarunogumira. Kana Mwari oita zvinhu anenge atozvipedza. Kunyange upenyu hwemunhu Mwari haahutangi kana asina kuona magumo awo. Jeremia ochema, Mwari anoti shamwari nyarara. Nemhaka yei uchiri mudumbu mamai vako. Ndakanga ndakuona. I appointed you a prophet to the nations. Uchiri mudumbu saka usachema uri muyuthi. Ndava Mwari kana achironda mafambiro emunhu anobva kwazvinogumira achidzoka. Kana auya newe mauri ochikutora mochifamba mose muchinda. Saka Mwari paari kutanga rwendo neIsrael, ari kuziva kuti I have got enough resources to sustain them pajeni. Kusvika vakanosvika Canaan, Mwari anga ane plan yesustenance. Ndinoziva ndichavachengeta sei. Saka kana dziri hembe, I know munzira hapana pangatengwa, hapana bhotiki. Saka mukukura kwavo vanenge vachikura nadzo. Nemhaka yei nguo ndechimwe chinodiwa as a basic need. Saka I will make sure I provide. Saka Mwari akanga atori neplan yekuziva kuti kana dziri nyaya dzebhutsu, nyatera racho pakukura kwetsoka nenyatera raingoenderana. Saka pa 40 years Mwari ane plan naIsrael. But Israel yaafektwa mudumbu, yakakangamwa zviri physical zvaionekwa. Kazhinji vanhu vakaita nzara. They do not count the blessings dzinenge dziripo. Nemhaka yechinhu hani chaita sekuti chavhiringika, Israel inoquestiona. But Mwari anozviratidza ndi Mwari. Saka Mwari zvaanoita pakuprovida kwemana, Mwari haasi kungoprovida to meet their needs. Ndava agara ane plani nemanidzi avo. Saka pane zvakavanzika chinofana kurondwa pakuprovidwa kwemana. Saka ukaverenga vhesi ya4 inotiko, ipapo Jehovha akati kuna Mozisi, tarira, ndichakunayisira chingwa chinobva kudenga. Vanhu vachafanira kubuda kuzozviunganzira chiyero chinoringana zuva rimwe nerimwe. Ndivaidze ndione kana vachida kuteerera murayiro wangu kana kwete. Saka Mwari ari kuti pakutonayiswa kwemana yatova a test. Pane zvandakuda kuona. Na Mwari avagadzirira chinhu chinoshamisa, mana yavari kupiwa
chikafu chengrozi, kudya kwengrozi. Ukaidzidza Psalm chapter 78 verse 25 ichitsanangura, inoti iyi yanga iri food yemaangels. Mwari achisika munhu akanga atodzidzisa munhu kunyangwe chitema chisipo, munhu aifanira kushanda. Ndokaakari kamuraramiro kemunhu. Saka this is a special diet iri kupiwa Israeri naMwari. Ikati regai ndivaprovide, but kuseri kwacho kune zviriko, nemhaka yei vakomplaina. Saka regai ndikuudzei vana vaMwari, Mwari pakukusikai kwaakakuitai anoziva kutanga nemagumiro azvo. Ende Mwari ane urongwa hwekuprovida pa each and every stage yeupenyu hwenyu. But nemhaka yekuchema-chema kwamaita, Mwari pane zvimwe zvaachakuprovida aise test. Kuona kuti mukupedzisira muchachengeta here murayiro yake kana kuti muchamuvha. Saka Mwari anozviziva. Mukurarama unotoda murume, unoda mudzimai. Ende iye ndiye akazvitaura kuti murume anofana kuroora, mukadzi anofana kuroorwa. Meaning ndezvimwe zvemaprovisions tiri murwendo kuinda Canaan. Mwari unozviprovida kuvanhu. Just like Israel, Mwari achibuda muEgypt achienda navo Canaan, unotoziva kuti Israel inofana kudya. Ndezvimwe zviri muprogramu yake. But nemhaka yekuti Israel yakomplaina, Mwari anoti no, hazina kuipa, vachasangana neizvi as a test. Saka zvizvi zvichaitika, marriage kuroorwa wagara ucharoorwa, but test yacho iri papi? Pamwe pacho ichati delay, so that Mwari aone kuti pamurayiro muri sei mukoma, pamurayiro muri sei sisi, muchaenda here mudzimba dzen'anga kana mudzimba dzavaprofita mobva pamirayiro yaMwari. Mwari ndiye unoziva, ndiye unoropafadza nevanhu, ndiye unosunungura zvizvaro zvavanhu. But pamwe pacho pambereko zvichanonoka, so that Mwari aone kuti muchaita sei. Mucharamba here makamira nekutenda pazvidzidzo zvake, kana kuti muchati Mwari imimi muri Mwari vasina hanya, muri Mwari vanotendedza kundiprovida nemurume but mopererwa pamwana. Muri Mwari anoprovida nemuchato but mopererwa pajoyi yemuchato. Saka zvimwe zvacho zvichakudhonza kuri kutesta. Saka vhesi ya4 inoburitsa pachena purpose yemana yanga isingori yekuti Mwari aprovide for their needs. Ndava anga agara ane plan naizvozvo, but God akazviita to test Israel, kuona kuti icharamba here iri pamirayiro yake. Saka Bhaibheri rinondiudza Israel yaprovidwa mana yaibva kudenga, but Israel yaisafana kungorara. Yongokandirwa mana zvosvika zvichipinda mumabaskets avo, zvosvika zvichipinda mumatents avo, ivo vasina zvavaita. Saka Bhaibheri rinoburitsa pachena kuti mana yaidonha, ivo vaigara mutenti, but mana yaidonha murenje. Israeri yaifana kuenda kunononga mana. Saka munhu anofana kunge achitoita divine provisions dzaifana kunge dziri in cooperation with the humanity. Pane chikamu chemunhu chaanofana kuita murwendo rwokuprovidwa. Mwari unoprovida, but munhu pane zvaanofana kuita. Mana haingouyi wakavata. Unofana kuita zvaunofana kuita kuti uenjoye mana yacho. Saka Israeri yaifana kuenda kunononga. Dakudzai vana vaMwari, Mwari unoprovida, but munhu anofana kuita basa rake rekunononga. Ende ukaidzidza nyaya yacho, paienda kunonongwa mana, Mwari waisadonhedza mazipisi ekungoti ndononga rangu zvatokwana. Ukadzidza mana nezvayanga iri, vanoitsanangurira vanotiko mana yacho yanga chiri chinhu chidiki zvakaita semachia seeds kana coriander seed. Saka yaitotsvaka kuti ukwanise kuwana kudya kwezuva painongwa.
munhu aifanira kutoita basa rake, ende kwete zvoga. Bhaibheri rinobudisa pachena munhu aifanira kumuka mangwanani kunononga mana. Yanga isiri nyaya yekurara iyi, yanga isiri nyaya yekutamba, paifanira kutomukwa kunononga mana. Taita dambudziko nevamwe vanhu vekuti no vanoda kuti zviuye vakazorora. Pamana paimukwa munhu achienda kunononga mana. Hakuna Mwari anoropafadza nezvinhu kuti zvongoerekana zvazara munhu akagara. Munhu anofanira kushanda, panofanira kumukwa. Mai ngavamuke, baba ngavamuke. Kana mari zautsa adiwa kumwana wechikoro, ngapamukwe pachiverengwa. Mana inonongwa nevamuka. Hakuna vamwe vana kozino vari mukati mekunyora bvunzo, anongomirira kuti ndichaenda kwaprofeti kana maexams asvika ndonoereserwa mapeni nemabhuku, pasina kumukwa. Vamwe voti no, tichangonoita all night tononamata. Maprovisions aMwari haabvisi human effort. Taita dambudziko rana baba vasingadi kushanda, taita dambudziko rana mai vasingadi kushanda, taita dambudziko revana vasingadi kushanda. Kumana kunomukirwa. Nani mvura yanaya, vamwe vari kutanga kurima minda yavo, ivo wakavata kana. Vamwe vachiisa mbeu pasi, ivo wakavata kana. Mwari unoprovhaidha pane zviri zvaitwa pane munhu amuka. Kumana kwainonhongwa mana. Saka waimukira anotsanangura vaitiko, kana zuva raibuda usati waenda, mana yaigona kunyunguduka. Saka iwo pawanobvako usina, haugoni kuti Mwari havana kundipa. Timing ndo yarasana. Waenda panguva isiriyo. Saka zvaitsvaka vanomuka. Vamukira vaigona kubva vachitoti tiri right, but iwewe kana waienda zuva rakwira, waigona kubvako uchichema. Vamwe vari right, matura evamwe ari right. Tine vamwe vanhu vanorasika patiming. Vamwe varimi, but vanorasika patiming. Saka mukupera kwazvo, vamwe matura avo anenge akazara nechikafu, but ivo vachichema. Kune vanhu vanoita nzara gore roga roga. Mvura yanaya vane nzara, mvura isina kunaya vane nzara, kuine maguta kwavo kune nzara, kusina zvakangofanana. Kune vanhu vanotenga mbeu, vanotenga chibage gore roga roga, asi mombe anadzo negejo anaro, asi gore roga roga anotenga. Nemhaka yei timing inenge ichirasika. Kana vamwe vaisa mbeu dzavo pasi, iye azoona kuti zvokwadi zvinenge zvakuita, ndo paachazoda kutanga. Saka aifunda nyaya yacho, vanhu vaienda poshandwa, ponongwa mana. Chachisiri chinhu chaiwanikwa for free. Ngaindikudzai vana vaMwari, chapinza vanhu mumanjuzu inyaya yekuda kuwana zvinhu pasina kushanda, inyaya yekusada kumukira kunononga mana. Saka vanoti tozviwana mahara, but zvakaipa zvine mhiko, ende mhiko dzacho hakuna anogona kupasa exam racho. Zvinokusungirira so that mangwana unonzi wachora mhiko, zvounza njodzi kuvana nezvimwe. Kune vanhu vanochema, but ivo vasiri kuita rupande rwavo. Saka nekudaro vanotsvaka kuti vakwanise kuwana kuzviraramisa ivo nenzira dzavo dzakaipa. Saka vazhinji nhasi vana vedu vapinda mumajuzu nenyaya idzodzidzi. Mana inomukirwa, pane effort yaidiwa. Varume hava vashoma, but weramba uchigeza. Vabva aita hanya kuti hano varume vacho hakuna. Saka nyango chibhareta unongokanda musoro kunge munhu wig inenge akakandwa musoro kunge bhareta, hazvisina kana order. Iwo ramba uchigeza. Iwo mukomana unogona kutaura kuti mabasa hakuna, but kana une mukana wekudzidza ramba uchidzidza. Ramba uchizvidevelopa. Ngapaitike something. Hakuna zvinowanikwa for free munhu akagara. Saka vaenda vonononga mana yavo, vodzoka pakashandwa. Ende zvavaita
umwe noumwe aifana kutora a measure for the day. Mwari aida kuvadzidzisa kutenda, kurarama nezvezuva. Kune vamwe vanhu vanoti kutenda kwavo kunonaka kana vakazadza maturo avo. Aidzidza nyange paZarepati. Mukadzi haana kuzadzirwa masagi, ainozunza saga iroro nekutenda. Chimedu chidiki ichocho, but kana nguva yati fambe fambe aidzokera kunozunza ichocho zvakare nekutenda. Saka we must not worry about tomorrow. Nekuti Mwari anoprovide zvezuva nezuva. Saka aida kuvadzidzisa kurilaya pavari. Mwari unotsvaka vanhu vanorilaya nekuvimba naye nekuzorora patsoka dzake. Kuti Mwari uyu unoprovide kunyange zvakadini. Ndo vanotiko Mwari muchengeti. Handiti dambudziko rekuti ndotobatwa BP kuti ndichawana kupi mari yeuniversity yemwana ari form 4. Handiti problem yemakore anotevera nemhaka yei Mwari muchengeti. Kuna Mwari anochengeta. Saka ndofana kuzorora patsoka dzake. Kana mwana achimbori form 4, ndoti Mwari ari kuchengeta panhasi. Zvelowa zvegore rinouya Mwari uchaziva. Nemhaka yei Mwari muchengeti. Dambudziko raitika nhasi ndere vanhu vanoda kuzadzigwa dura kuitira mangwana. Vasina basa nezvanhasi. Saka Mwari waiprovida zvezuva nezuva. Adzidza imwe pfungwa yacho iripo ndeyekutiko munhu aifana kutosustaina upenyu hwake nekunhonga. We need to learn to sustain our miracles. Mwari pane zvaakaita akaprovida mukati meupenyu. Vamwe vachona muchato imarriage. Vamwe vanoti kana ndarorwa ndazorora. Hadisina basha yakaimbwa neyo muimbi akati musati zvandawanikwa ndichageza. Kuzorora kunyasora tinonya mai avazorora. Baba vakazorora. Marriage yacho inoda kuramba ichishandirwa. You need to work to sustain your miracle. Vamwe vachona kana vakapuwa mabasa havachashandi pabasa. Otokotsira. Wapiwa mana. Iye otoswera. Instead yekuti kambani inde kumberi, iye wakutoswera ari paTikTok. Chiterera nyaya nezvimwe. Vamwe ndo vanenge vakungosiya bhachi richitendera pacheya iye ashipo. You need to work to sustain your miracle. But vazhinji vanosiya. Vanobva vatosiyana nazvo. Havachashandiri to sustain. Kana Mwari akupa chipo chevana, chiita kabasa rako. Chitarisa nekudzidzisa. Tine urombo nevamwe vaakuvhundisira mwana nepolisi. Mwana akangodai baba ndofonera mapurisa. Mwana anobva atonyasona panopamba kapanapa. Kubva kuna mudhara hapana kana munhu. Vanhu vose vanovhunduka mapurisa. Ndichaudza ticha vako. Mwana andozati saka nyango kubva kuna mai vanovhunduka maticha. Ivo havana voice ravo. Mumba rekusustaina the miracle yavakapiwa naMwari. Nekuti one day as a parent you will be accountable pamwana wakapiwa naMwari. Saka sustain your miracle. Ita zvaunofana kuita semubereki. Kuti nyango pada Mwari unoti Mwari, ini zvamakanditi ndiite pamwana ndakaita. Mwana arasika hake, but inini ndakaita juti rangu. Work to sustain your miracle. Vanhu vazhinji vanobva pazviri obva wasiyana nazvo. Saka kunyangwe Mwari akakuropafadza nekakambani ukatanga ukakambani kako, you need to work. Kune vamwe vanenge vakutogarira kurova maprofits basi, chavo kufamba nekutenderera. You need to work to sustain your miracle. Unotaura nekambani yawatanga nezuro wakutomuka na 10. Wakutomuka na 10 uti isiri mabosi. Ukasvika na 10 woti kwa ndongotenderera na 12 ndoendabva. Iwe kune vanhu vane makambani makuru vari kushanda to sustain the miracle. Hausi kuona kuti wakasika here. Type yako nekabusiness kawatanga. Wakutontaura kuti unomuka na 10. Wasvika pabasa wotobva na 11. Wakasika. You need to work to sustain your miracle.
toda kutenda Mwari kuti Mwari muchengeti havaregi. Ndokusaka vakademba kuna Deuteronomio kuti nai Israeri, inga ndakaita sehuku yakakupfumbamirai from Egypt kusvika iCanaan, ndakakuchengetai, ndakarinda ini Mwari pauzima. Pamwe ndinodelegeta apa ndakaburuka mundimene. Mwari achizvidemba. Pandinoda kutarisa zviri Mwari. Mwari handizivi how Mwari mashandiro ake. Ava crosses a Red Sea, but anoallow Israel for the wilderness zone neCanaan zone. Pane Mwari machengetero anoita Israel. Titarise sustenance yaMwari muwilderness nemuCanaan. Muone kuti zvakafanana here. Muwilderness Mwari wainaisa manna every day, but vachingosvika except Sabbath vainaisa manna for 6 days, but on the 7th Mwari vomira for 40 years. But vasvika muCanaan chii chinoitika? Zvinonzi vakangodya zviyo zvavasina kurima. Pavangozvitesta mana yabva yamira. Vasvika muCanaan, sei mana yamira muCanaan, isu tabva uku Mwari muchinaisa. Saka munyori wandinoda anoti, as they were in the wilderness, Mwari akatarisa zviri moyo yavo vachibva Egypt, akati they are in the state and zone of unbelievers because miracles are predicated for believers. Hence daily provision yavo yairatidza kuti faith yavo is not strengthened inside but needs external visible interventions. Saka Mwari ainaisa kuvasimbisa kutenda because vanga vachiri pamukaka. They need spoon feeding. Mwari achirova mvura pamara, zvoita izvi. Pamwe pacho vamuburitsa mvura padombo, zvoita izvi. Pamwe pacho vorumwa nenyoka, Mwari obata poison. All miracles were ushered neclimax yemana, Mwari achivaratidza kusimbisa kutenda vachiri pamukaka. Sometimes zvizhinji zvaitika mamiracles anoitika. Saka the majority of miracles in our lives zvinogona kuve, but not always the case, but zvogona kuratidza kuti we are in a zone of being unbelievers. Miracles are for unbelievers, not for believers. Daniel chapter 3 ngatitaurei vakomana vakandwa mugomba rechoto, akaona Mwari ndiani. So it is alleged and believed by scholars nevanopepeta bhaibheri kuti vakomana vatatu havana kuona the fourth man in the fire, but it was for the unbeliever. Nebu ndiye anotaura, have I not cast 3 men into the furnace of fire? Aibvunza vakomana vestatistics zvikanzi ndizvo, hamuni which for here? Some miracles are for strengthening unbelievers. Seita zvitaura kuti kune anochema ari muchechi achiti Mwari makanyarara. Anoti wasvika Canaan, toinaisirei? Wakasvika, nodireiko mvura padombo? Saka vairoverwa mvura padombo vachinaisirwa because vakanga vachiri padhe nanadhe. Saka Mwari akati hazvinetsi, tonaisa vachakura. Joshua chapter 5 verse 11 muiverenge inoti vana vaIsraeri vakavaka misasa yavo paGigari vakadya Paseka pazuva re14 romwedzi madekwana pamapani eJeriko. Nomusi uyo uri musi wakatevera Paseka vakadya zvibereko zvenyika iyo, zvingwa zvisina kuviriswa pamwe chete nehura dzakakangwa nemusi iwoyo. Mana ikaguma nomusi wakatevera uwoyo. Mana yamira. Mwari akaona kuti vasvika. Ende da kuti mutarise kuti yainzi Canaan chi, I don't know the riddles and the metaphors of God. Vanonzi Canaan inoyerera uchi nemukaka. Ukaenda kuvarume vakaita archaeology vanonoendesa even mapastors SDA uko kuIsrael vanokutaura kuti kana uchikadrila boho kuda kubata mvura, it's 1,500 k's deep, 1.5 k meters deep. Ndo Mwari amunoti nyika inoyerera uchi neukaka. Tarisa makomo aEphraim rukanga rabwe chete, mabwe and fertile soils. But enda una Deuteronomy chapter 11 Mwari oti my eye will be on upon unfertile soils.
saka Mwari ari kuti ndokudzidzisai nekutenda makomo but muchaerera uchi nomukaka. Saka Mwari akati vakura, the temporal faith that has been sustained by manna has reached telios maturity. Ndovadzidzisa ndini ndanga ndichisupplya ivo vachinhonga, inini ndichazoita sei, ndichadonedza mvura vashanda. The opposite is true. They have to believe in seed kuti muchabuda murukangarabwe Mwari vachameresa. Vachatarisa denga risina mvura rakati bheneng'ene zuva richinyura richirova voti Mwari uchanayisa. Vanofanira kusvika maturity of faith. Saka Mwari akati hatichadonhedzi mana. Taakuita as a farmer believes in the dry season that rain comes. Mwari akati faith tofanira kuisimbisa. Pana anochema Mwari zvimwe zvacho mamiracles awaitirwa kwaive kutanga. Miracles are a temporary scaffold. Scaffold manera that leads to faith. Saka miracles escalates us to faith, but miracles are not faith. Miracles are miracles. Faith is faith. Miracle chainoita chikukuperekedza, but iwewe hautendi, inokusvitsa pafaith. Saka Mwari pese apa aida kuvadzidzisa kuti ndiri muchengeti muzone of wilderness, ndadzima mvura muwilderness kuratidza kuti ndiri muchengeti. Ichavava ziva ndiri muchengeti, pamwe ichawanikwa, but ndoita sei, ndiri muchengeti. Zvese izvi Mwari onayisa kuti hapana bhekari muchararama. Saka in the zone of the wilderness vaikipa sabbaths by consumption. They consume the resources and the rest. Mwari akati in Canaan hamuchadaro, the opposite is true. Muchaita production and rest. Morealize Mwari akati handikutangirei mberi ndokudzidzisai mbijana. Consume mozoita production mberi. From a Christological lens, vanhu vanotaura vanoti the manna that fall from heaven sustained them physically. It was a typology for Christ. So as Jesus came down from heaven was the manna that sustained spiritually all humanity. Ndiani aona kuti mana yaiva sustainer for 40 years. Chitarisa pakabuda Jesu aita mamiracles api, because vamadisciples navafarisi navasadhusi vaive pamukaka. Chii chaitika? Aifamba pamusoro pemvura, aita vamatsi dzichinzwa, mapofu achiona, many miracles. Because vanga vasati vakura achibvunza, why you men of little faith? But ukaenda pana John chapter 20 verse 29, Jesu anotaura kuti blessed are they that believe and do not see. Kuratidza vakomana makura, magraduate, apprentice, taakubva muwilderness paya tanga tichichengeta, but saMwari muchengeti pamwe pacho ndendisisipo. Muchararama nekutenda. Handichanyararidzi gungwa ndendisisipo. You shall live by faith. Muchamira in halls of justice pasina miracle. Vamwe muchaenda kumwe in wandering places as fugitives, rejected pasina miracle yandaita. Why? Faith yakura. But on another lens, inonzi an eschatological lens towards miracles. Same manner isina kunaya. Inotarisa takatarisa church yedu nhasi vatendi vaMwari mazuva ekupedzisira tiri kunzi militant church, tiri church ine utera. Saka Mwari ari kuita mamiracles, but mberi kuchasvika inonzi the triumphant church. Mwari anoti vasvika Canaan on their spiritual growth, because pa growth tine zvitatu. Tine inonzi justification, uchitendeuka, Mwari vanobvisa the penalty of sin. Woita inonzi sanctification, Mwari wobvisa the power of sin. Vozoti wasvika glorification, Mwari wobvisa the presence of sin. But chibataya Mwari anoti chechi yasvika muKenani yakura pakutenda, there is no need for miracle. Vachavharirwa sabotage. Chirevo chakasungwa cheNational Sunday Law. Mwari oti handiti munana, vamwe vachafa, vamwe vachaita, Satani achaita mamiracles ouya nemuchadenga yanga ichataurwa achiita nature miracles, knowledge miracles. Ivo vari vatsvene vaine matambudziko vachaona vamwe vanhu vachisumudzwa Acts chapter 3 vachiitirwa mamiracles vachinzi rise and walk vachifamba, but Mwari akanyarara pavatsvene oti ndo panonzi here is the patience of the saints. Atiti munana, mana haizi yavo, because mana ndeye vari pamukaka. Ava vanorarama nefaith ine patience.
Not that faith is fed from daily manna. They don't need daily provisions, but they are grounded in that, says the Lord. Saka Mwari achapa vamwe mabasa. Iwo okusiya oti uyu asvika Kenani yekutenda. Achararama haiti chioko muhomwe tomusiya riri rovha. Ngatichengete vamwe namakunguo muzoni raElijah. Why? Because havasati vasvika. Vamwe vachaporeswa paurwere. Mwari oti uyu siyai akadaro asvika Kenani Helios mana musadonedza. Chero denga rakanyarara nekutenda, his eyes penetrate beyond the portals of heaven. Anosvika pachigaro chekutenda. Ndo vari kutaurwa kunzi here is the patience of the saints. Munyori wandinoda anoti what is an eschatological sense of faith? Anoti it is a holy defiance against appearances of what? Of daily manna. Holy defiance. Hatidi Mwari chero mukanyarara. In your silence we know your voice. There is noise in your silence that you are there. Ndo inonzi Theodis yaitwa nevarume vakanga vachiuraiwa mumacatacombs majews. Zvinonzi vakatanga kubvunzana kuti does God exist? Vakaisa mametaphors vekuti chero tiri mujeri pasi, we are in darkness, so we believe in the rays of the sun though we don't see the sun. Vakati we are in our winter season of crisis, but we believe in the summer. Ndo faith yavarume ava, the faith that leads to the patience. Chero zvikanonoka. Saka Mwari anoti ndotambisireko nekunaisa mana. Vakomana vachigona kumira, vari kuziva zvatinofanira kutenda. Saka Mwari, it's not always that testimonies levels the bar of faith. Sometimes the antidote is true. The antithesis is true. Uchiri pamukaka. Pane vamwe vanobrega nematestimony atina kuti musataura. But kunyarara kwako muupenyu wako, Mwari atemba kuti ndikanyarara ndikasaita wasvika Kenani. What's the need for? Saka mukatarisa Exodus chapter 16 verse 18 to 20 inoti vazhinji vaiti vakandounganidza. Vamwe vaiunganidza zvizhinji, tadzoka kumashure. Vaiunganidza zvizhinji, but vaizviunganidza zvizhinji zvaiora. Ndiani aona kuti selfish hoarding breeds corruption. Unogona kunge uchiunganidza but tozendamira todhadhamira pfungwa yapastor mapa. Unogona kuunganidza zvichiwanda, but Mwari achiti you have bred corruption because it's selfishness. Saka vanhu vane hoarding spirit ndo nhasi vanoti vatambira pay, havapi Mwari tithe, havapi Mwari offering, even vanoenda 40 nedei rechi7 Mwari raakamaka. Unonhonga ukaona wapiwa on Sabbath, hazi Mwari akupa because Mwari hana. Pastor usiwaburitsa pachena hana kunaisa mana on Sabbath. Satani akupa mbune. Kana Satani haapi munhu anodzosa chegumi, ndokusaka usingadzosi. Saka the spirit of hoarding. Ndiani aona kuti munhu wese aitora according to his need. Mwari aiudza pfungwa equality, equity and contentment. That's why taita munamato watakadzidziswa naJesu kuti give us our daily, our, not us, our and for the community. Patinotora eshare, tinorangarira nevari kumashure kwedu, nherera neshirikadzi. But chaita kuti tiite izvichi, Mwari ari muchengeti. Kana tikaziva kuti Mwari muchengeti, tinodya tese peke igu. Tisaridyira murima kana mudhikinyira tiri tega. Ngatidyei tose. Mwari muchengeti anochengeta muzoni. Saka anoziva kuti munhu ari muwilderness yeupenyu anoda mamiracles mazhinji. Asi ari muKenani asvika handichaiti mazhinji. Saka Mwari ende zvekare haakumbiri mumunhu ari muwilderness. Ende munotarisa kuti Mwari haana kumboramba achibvunza zvizhinji munhu ari muwilderness. Kazi mavoices akatanga kukumbirwa mazhinji mumunhu ari muKenani. Saka Mwari haakumbiri pamunhu ari muzone of weakness. Anoisa patisingagoni. Kangani kawafuratira Mwari muchengeti. Rangarira kwaakakubvisa kuRed Sea. Akapwanya matangwe. Akatsemura gungwa dzvuku. Akatena mvura inovava. Tikapenga panyoka dzaipenga, akabata poison. Achingonaisa mana, chero tapopota. Pataurwa paya, pataipopota, mana yanga yadonha.
nyasha dzaMwari. He is patient with us in educating us. Kungadai Mwari taziva kuti Mwari muchengeti anotichengeta achitiitira zvakanaka kusvikira tasvika. Izano rake Mwari kutichengeta tiri panyika ino kusvikira denga rinouya. Anenge akatitarira. Tichaona nguva yekunamata. Tinamati. Vavedu vekudenga, toda kutendai shoko renyu. Nemhaka yekuti muri muchengeti. Tine urombo pane patakachema murenje. Chokwadi. Kati Mwari watikangamwa todawo mana. Zvaiva nani tadzokera Ijipita. Hatina kutarisa zvakatipoteredza. Tinhumbi dzanga tinadzo ndima muchiprovider. Husu dzanga tinadzo ndima muchiprovider. Utungamiri hwenyu hwaionekwa nepresence yenyu. Chokwadi. Neurombo naizvozvo. Ati makatandawadza nyasha dzenyu mukaita mapipi murenje. Senzira yekutichengeta nekutiedza. Tibatsirewo Mwari kudenga. Tigone kusustaina miracles amakatipa mukati muupenyu. Chokwadi. Tokutendai nekuwithholda kwamakaita mamiracles. Tapinda muKenani. Isakati pandamatisiya nyambisirwa maitemba nesu. Kuti avakura havachadi mamiracles vakurarama nekutenda. Tokumbira kuti tibatsirewo sapo. Kuti nyange zvichireva rufu. Chokwadi. Kwakanaka. Amen. Ime makatidzidzisa kuti muri Mwari anochengeta. Maita enyu nevaoni navatariri. Pane pamwe pavakakushorai vasimudzawo maoko. Kupira uregerero. Sure. Nekutsvakawo simba. Maita enyu navaoni navatariri. Kune vamwe vari kuchemera mamiracles. Nyambisirwai makaona vakura mukati mavaKenani. Kuti Mwari tibatsirei tiite soja oni. Maita enyu varanda vamashandisa pakutaura shoko renyu. Naivo dzimwe dzenguri vari muwilderness. Sure. Dzimwe dzenguri vanenge vari muKenani. Hamuchaita withhold mamiracles. Tibatsireiwo tigone kutenda. Timaita enyu matarisa mukaonawo kukura kwedu. Rarama nekutenda zvichingambidzana nemi pamuchauya. Nokukumbira nekunamata kwedu muzita raJesu tokunamatai. Amen. Amen.